Ndombuva yekuratidzawo augone kuhodha uchitengesa ndosaka uchigara uchisendesa chinowana chaunoita muupenyu kwete kungogara pamushana kunge dzvireyu. Ipa yekoneti wange ingoudzwe iwe anorohwa nemukadzi mukadzi anotongwa nemukadzi anobika anovata anosvika kana akachitomidzira akakora handivanzi anorohwa nemukadzi anotongwa nemukadzi anobika anovata anosvika kana akachitomidzira akakora handivanzi kriyai puro awe hanzi early marriage imba inakuchipa sesausage chirondo chakunda bandage kovyedziwa tove nepackage chikoro wasiya zadvantage musano wenyama nekabeji uchaiona hondo yacho kunge kareji unogonogara semota mugaraji saka imba dzamunomhanyira imba kuzotifarira ava vanofuti yokuzvimbira Tulo, Trigger Econet Wireless. Yes, sir. Mbijana kungekamba upenyu uchifamba uri kunanarira uri kushingirira kana mwana anotanga achikambarira mbijana kungekamba upenyu uchifamba uri kunanarira uri kushingirira kana mwana anotanga achikambarira kugarira maoko zvinopa chituru.